Apo Pasaravera ndinoenda kumusha, uko kufa kunopfeka kusafa. Nichamziva mponesi apo achazouya, iye anondigashira kumusha. Nichamziva apo ndichazomira naye. Nichamziva nematanzi mumaoko ake. Ndichazofara kwazvo kuona uso wake, nekupenya kwemaziso akewo. Moyo wangu kumkudza ngerudo roremutsa, anondigadzira musha kumusoro. Nichamziva apo ndichazomira naye. Nichamziva nematanzi mumaoko ake. Ndinotondera avo vadikani vakafa, kuti nerufu tapatsana navo. Apo Jesu ouya navo tichasangana, asi ndichatanga kuona Jesu. Nichamziva apo ndichazomira naye. Nichamziva nematanzi mumaoko ake. Achanditungamira kupinda mazambara, apo tisingazowine urombo. Ndichaimba neweseriyo rwekufara, asi ndichatanga kuona Jesu. Nichamziva apo ndichazomira naye. Nichamziva nematanzi mumaoko ake. Nichamziva apo ndichazomira naye. Nichamziva nematanzi mumaoko ake. Tenzi nditungamire mukati mezvienzo, mana ndandibata. Ndimi dombo ndiwike, ndimi mutungamiri. Tenzi nditungamire, semwana onyaradzwa, unganyaradze nyanza. Mana ndanomunzwa, kana mati nyarara. Ndimi tenzi wenyanza, tenzi nditungamire. Apo ndasvika nyanza, mana ndaondityisa. Handichina zororo, ndotsamira kunemi. Ngandinzwe imimoti, ndinokutungamira. Apo ndasvika nyanza,
Pazuva vana vaMwari, ndoda kukwazisai mose muzita raKristu Jesu. Amen. Munguva dzino toda kutarisa chidzidzo chinobva muna Mateo 25 pavhesi ya 14 kusvika pavhesi ya 19. Ndichaverenga mubhaibheri rechikaranga. Inoti nokuti zvakafanana nomunhu wakaenda kune imwe nyika, akadana varanda vake akavapa pfuma yake. Akapa mumwe matarenda 5, mumwe 2, mumwe 1, mumwe rimwe, mumwe nomumwe zvakakwanira simba rake, akaenda kune imwe nyika. Pakarepo iye wakapiwa matarenda 5 akaenda akaita mhindu nawo, akawana mamwe 5. Saizvozvo wakapiwa 2 wakawana mamwe 2. Verse 18. Asi wakapiwa 1 wakaenda akachera pasi akaviga mari yashe wake. Nguva huru yakati yapfuura, ishe wavaranda ava akasvika akagadzira mashoko navo. Mwari vakomborere shoko ravo chiverengwa nokusingaperi. Amen. Ngatinamatei. Ndakutendai Mwari nokuverengwa kweshoko renyu mukati meupenyu hwedu. Tokutendai nesimba riri mushoko, nekudzidzisa kuri mushoko, nokurayira kuri mushoko, nokuranga kuri mushoko, kunotikwanisira mabasa ose akanaka. Komborerai kududzikwa kwaro muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Toda kudzidza pamusoro wenyaya unoti the blessing of work, chikomborero chokushanda. The blessing of work, chikomborero chebasa. Mateo 25 inotipa mufananidzo kana kuti parable pachirungu. Iparable yakajairika inonzi the parable of the talents, kana kuti mufananidzo wamatarenda. Chatiri kudzidza apa chidzidzo chiri kuburitswa nomufananidzo wakapuwa naJesu. Matarenda aya tirikuda kumabata mupfungwa kana kuti mucontext yekugona kuri mumunhu kushanda. The skills needed to perform work. Matarenda aya kana kuti kugona uku kunosiyana siyana muvanhu. Umwe neumwe munhu aine zvaakapiwa kukwanisa kuita zvinosiyana nomumwe munhu. But in the context of Matthew 25, talent is a measure of money the master gave to his servants. But ndafarira kuti vapiwa vari 3. Hatisa kutaura zvakawanda kuti akapiwa 5 akazowana 5 and the like. Hakusiko kune nyaya yedu nhasi. Nyaya yedu nhasi yakananga pakuti ishe wavaranda unoziva varanda vake kubva avapa zvokuita zvikwanisiro. Vose varanda vari 3. Hakuna asina kupuwa. But measure yokupuwa kwavo iri kuenderana nokugona kwomupiwi, kweapiwa, kwomuranda, kwomushandi. Saka mushandi has an ability, but akapacitetwa, apuwa capacity yokuti ashande, because chaari kufarira kusara achiita kushanda. Nokuti verse 19 yati, mushure menguva huru ishe wavaranda akauya kuzobvunza utariri. Reshona rati wakagadzira mashoko navo. Imwe version inoti akavadedza to give an account of their working, of their stewardship, of their management. Tere vana vaMwari, God has given us abilities. Tiri vanhu panyika takapinzwa muindustry yaMwari inonzi the heavens and the earth.
ndo industry ya Mwari yaakatisika isu akatiisa mairi for a purpose. One of the purposes, Adamu anonzi pa 2:15 dzagene anoiswa mumunda weidheni kuti aurime nokuuchengeta, to till the land and keep the garden. So there is a work allotted to man in his lifetime by the giver of gifts. The Creator himself, Mwari Musiki, gives and bestows abilities and capacity in men for a purpose to work. These talents, zvipiwa izvi, zvimwe tinozvagwa tinazvo, zvimwe zvinodevelopa mukushanda. Vhesi ukaiverenga 25 pa 20 uchidzira inoti wakapiwa mashanu, akaenda akaita mindu nawo, akawana mwamwe mashanu. Kureva kuti iye capacity yake, potential, zvaigona zvaiva zvishanu. But nokuti wakashanda, pane katsika kari mumunhu kekudevelopa, kekuimprova, kekukura, kekuwedzera kana paine zviri kuitwa. Mwari anyimi, ndosaka muchiona ivhu chairo. Ukakanda shanga 1 rine tsika yokuwedzera, yokumultiplier, yokuimprova. Why? Because there is a law and principle yakapiwa to the created by the Creator of being fruitful and multiplying. Multiplication is a principle. Whenever chisikwa charairwa nomusiki chino multiplier, chinowedzera. Kaverenga Genesis chapter 1, creation. Mwari vasika nyika, vanoti let dry land appear. Vanozoti vagadzira makungwa, voti let the waters produce, and the waters produced. Let land produce, and the land produced vegetation. Let vegetation produce, and vegetation produced. So man was given a task to be fruitful and multiply. That's why akapiwa 5 multiplied 5 and another 5, and they became 10. Akapiwa 2 multiplied in his capacity another 2, and he got 4. But one who was given 1 was indolent. Akapiwa 1 akaita usimbe, akarega kumultiply, and he was accountable for not being fruitful and not multiplying. Teramdikan, Mwari hasi munyimi wa vanhu. Daniel chapter 1 verse 4 na 17. Kana Mwari vangopa munhu basa, vanompa capacity, vanocapacitate. Vasiyana nekambani dzapanyika dzinogona kusapa capacity, wonzwa vashandi vachiti incapacitated. But Mwari always capacitates vanhu vake. So we are all capacitated for a purpose. Daniel 1:4-17. To Daniel, God gave skill in wisdom and understanding. Ndo kwa kuri kubasa kwa Daniel, kwekushandisa pfungwa, skill in wisdom. Njere dzinonono skili. Panogona kushayikwa skili panjere dzikainda dzisina kushanda. Saka dzona kumultiplyiwa. Ndosaka vanhu vezvikoro vachiti rambai muchidzidza, murambe muchidzidza, muchiwedzera, so that njere dzinowana skill to multiply, wisdom multiplies. And understanding, kuwisisa kunotodawo skill. Kuwisisa kuti aiwa, zvamuri kuita izvi, dai madai zvaiwedzera. Panongoramba ungotenderera pachinhu chimwe, nguva wakabvira uri munhu wemadomasi matatu pamusika. Multiply, improve, increase. If you are in the transport industry, you increase, multiply, increase. God gives skill and understanding and wisdom to increase.
But James 1:17 says, Jacob 1:17, every good and perfect gift comes from God. Zvipo zvose zvakanaka, zvakarurama, zvakazara zvinobva kuna Mwari. He is the giver. Ndiye mupi wezvipo. Harisi zano raMwari kugara vanhu vachishupika muupenyu. Harisi zano raMwari. Mwari wakatipa capabilities, potential, samu vachishandisa pfungwa, samu vachishandisa maoko kuti tikwanise kurarama, tiwane pundutso muupenyu. Number 4, to promote industry or work. Mwari vakagadzira munhu as a machine which works. Munhu mushina unoshanda. Wavasina kuzoisira maspace. Hakuna kagaraji ratozonohodha ni space shop yatonohodha maspace omunhu kuti afungwa dzewe dzine dzisiri kushanda saka mutsvakirei dzinenge dzinoshanda. Hakuna kwatohodha brain dzokuchinja dzisiri kushanda. Idzodzo dzakakapacitetwa madziri mune software yokuti ika-activatewa inoshanda. Zvangufana mafoni atotengawo mazuvano ose makompyuta atinawo anenge ane software mukati. Kusashanda kwawo ndiwe usina njere dzokuishandisa. Hazvinoti foni haishandi, inotoshanda, ine zviri mairi zvakamirira kuactivatewa kuti shanda. Ndo zvakafanana nomunhu, pfungwa dzoshanda mai kuti ndendagarisa ndichingokwidza nokudzika, ndikuinda nokudzoka, but hapana chiri kubuda. Ndambobvunza Mwari kuti ndodini ndiwanewo njere kuna vamwe, ndidzidze kuti handirambi ndongokrosa mabhodha pasina chiri kubuda. You have to improve. Promote industry and work. God gave us to promote work so that we can work. And discouraging slothfulness. Mwari havadi simbe, which tends to destroy the human body. Kangogara usina zvauri kuita. An idle mind is the devil's workshop. Saka Mwari vakatipa abilities. Mumwe zvinenge matarenda mashanu, mumwe zvinenge matarenda maviri, mumwe zvinenge tarenda rimwe chete. But tose takapiwa, we have to work and earn a living and be accountable and answerable to God at the end. But hatipiwi zvakafanana. Ndobonzwa vamwe vanonzi vana Jack of all trades. No man can do everything. Never. Kutaura zvirungu zvatechirongedza, but hakuna anogona zvose. Zvangofana kuhunzwa munhu uyu wakafamba pasi rose, hapana kwati asvika. Mastatement aya. Hazvirevi kuti ukauya kuZimbabwe woti ndakati Africa ndoiziva. Zimbabwe is not Africa. Neither Africa is Zimbabwe. Africa is Africa. Saka you cannot transverse the whole of Africa and every inch of the ground because you are limited. You are not the Holy Spirit. You are not omnipresent. Only God and His Holy Spirit can be omnipresent and everywhere, anytime. But isu tine limitations as human beings. Saka takapiwa diverse gifts. Why? Sei takapiwa zvakasiyana siyana. Not everyone has the same talents or abilities or gifts. Why? Number 1, God wants us to be equal. For equality. Hakuna munhu ari more important than another. Takambokura chiverenga zvibhuku zvainzi Animal Farm. Vakambowirirana mukadziya kuti all animals are equal. But kune vakazoamenda chiconstitution vonakigwa. Vakazoti but some animals are more equal than other animals. Ndo zvamuupenyu nhasi. Zvoita sekuti kune human beings vanhu vari more equal than others. But regai ndikuudzei, God gave that one. Wauri kufunga kuti hana basa. Something which you don't have iwewe. Saka respect every individual. Everyone is on equal footing panyika pana.
tingasiyana pazviwanikwa, but ane bhachi 1 ane hembe wangofana ane dzakawanda, because at a given time tinongopfekawo mabhachi 1 ane 1 room unemba, nokuti at a given time tose tinorara mu1 room. Ane mbedha 1 une mbedha, nokuti at a given time tose tinorara pambedha 1 aurari mitatu. So we are equal. Equality. God gave us diverse, different capabilities to promote equality. Number 2, why did God give us different gifts? For mutual dependency. We learn to depend on each other. Iwo kaziva kuti ichi china ningi na ndina, unokoshesa omwe munhu. Unozoziva kuti aiwa ndichada chingwa, saka ucha respect wanobika chingwa. Iwo kana wabika majarina hadyi oga anoda chingwa. Iwo kagadzira shuga kune vachaitawo zvokuti kuite masamba. Tere vana vaMwari, mutual dependency. We learn to depend on each other, and this builds relationships and a society. Citas Zindoka, God gave us a blessing to work so that we can minister to each other in life. Number 3, respect. Kana ukaziva kuti uyu unondikoshera, nokuti une zvaanoitawo muupenyu hwangu, unolena kumurespecta. Ndine nguva ndakudza ichinyaya chamaid akakwidza bhiri refoni pamusha. Mazuva ainkanga kuchine foni dziya dzetambo dzaiunza mabhiri kupere kwomwedzi. Ndobva bhiri rauya rakakurisa. Baba vakati kuna mai, handiri bhadhari, ndione tsika yokuti kana wofona unofonera nevari kumunda, woti ndiri pahold manyai, indai munovadana ndiri pahold. Iye zvinofoni yakachaja uchabhadhara ndiwe. Mai vakati komogondibhadharisa foni yapamba, zvikaenda baba ina handifoni pano, ndofona kubasa. Dai ndine nguva ndakuudzai kuti mai vakabva vati neniwo mwedzi uno kubva pandakatanga kuenda kubasa handisi kumbofona pano, ndiri kushandisa kubasa. Saka nyaya yakabva yasara kuna Beti musikana webasa. Ndiye akabva anzi saka Beti ndiye akakwidza bhiri refoni. Beti kubva adaniwa. Zvikanzi Beti, bhiri refoni manhamba awo hatazivi nadhedhi. Kureva kuti iwe ndiwo aishandisa foni, saka ndiwo uri kubhadhara. Beti akati komogondiri foni yapamba, ini ndoga ndobhadhara sei? Zvikanzi dhedhi vako havanambofona pano mwedzi uno, vaishandisei kubasa. Ina andambofona pano, ndakushandisei kubasa. Saka ndiwe. Zvikaenda Beti, saka ndiri wrong papi, neniwo ndakashandisei kubasa. Beti akashandisawo yekubasa kwakezve. Imati maifonesa yekubasa, imukafona neyekubasa, Beti akafonawo neyekubasazve. All are equal. Imi muri kubasa kwenyu, hausigero ari kubasa kwake. Mubatese munhu. Ndava nayewo unoshanda. Ane zvaari kuita, zvamusiri kugona kuita. So we learn to respect each other. Number 4, kana tikapiwa zvipo zvakasiyana-siyana, zvinopromota self-worth, ego chaiyo. Kune vanhu vanozviona kunge vasiri vanhu. Ndava vamwe vanhu vakavaudza kuti hamusi vanhu. Vamwe vanhu vanovaradza zvokuti havasi vanhu, but God gave to that one 5. Imi munoenda kune mari zhinji, uyu unoenda kune shoma kune enyu, but yose ukazoverenga, dai tadine nguva taverenga Mateo 25:20 tichidzika, yaiti akanga ane 5 akauya ne10, akanzi wakanga wakatendeka pazvishoma. Akanga auya ne4, akanzi wakatendeka pazvishoma. Saka kuna Mwari hakuna anoti ndine zvizhinji kudarika vamwe. Everyone zvaanazvo izvozvo ari accountable before God. Learn to work and multiply what you have. God will respect that and commend you for that. Self-worth, self-esteem is promoted if we understand kuti tine zvipo zvakasiyana-siyana muupenyu. Work transmits a positive legacy to your children and younger generations. Tinowanawo kusiyira nhaka vana, nhaka yakanaka. Kuvasiyira nhaka yezvinhu zvavakabata-batawo vachishanda. Wakamboona kuti vanhu in Africa mainly in our race yevanhu vatema
zvinoita sekuti munhu anga aine industry kana business rake rinongoparara musi waanofa, kobva kwaita konzi anga akaromba. Yeti hapana kumboromba kwaanga akaita, inyaya yekuti haana kudzidzisawo navana vake kuti zvinoitwa so. Saka paanongofa vanosara vachipfachura mari vasingazivi kuti ndeyekuhodha icapital, havazvizivi. Vari kungoona mari yose iri yokudya. Kana munhu achishanda achiziva kushanda, anoziva kuti haisi yose inodyiwa. Pane imwe inodyiwa, pane inosara, pane inoinvestwa, pane inodai, kuti business rambe richienda mberi. Pakundopedzisira, work and you enjoy freedom from debt. Ukashandawo zvakanaka, zvikwereti zvoita zvishoma. Panongorarama nokukumbira nokukwereta. And work is a shield against sin. Nguva yaunenge uchibata-bata uri kubasa, nezviviwo zvoita zvishoma. But kana wakangogara, ndokukwera matoitadza nokuti hapana chokuita. May God bless us. I'm reading my last quotation. Then we are going to pray. If you don't work and use your God-given abilities for God's sake, you work for the devil. Uchashandira Satan. Testimonies, volume 5, Testimonies, page 181, paragraph 1 says, when not engaged in useful employment, the faculties, they depreciate or become active in an evil work. Kungwarira mabasa akaipa. Saka uchiona vanhu vachiskima, vachiinventa zviri, iye kuti havashandiri Mwari, havashandi dignified and blessed labor sekupiwa kwaMwari mushoko rake. If you don't work according to God's dictates, you work for the devil. I want to pray with someone. Anoti Mwari, ndibetserei to be industrious and my hands to be fruitful and to multiply. Vavo, I'm praying with you. Mwari akuropafadze, Mwari akukomborere. Let's work our brothers. Jesu achiuya tichishanda, tichigadzirira kuuya kwaJesu, tichigadzirira kuuya kwaJesu, tichishanda zvinoita kuti tiponeswe kana Jesu achinge auya. Takunyengetera pamwe chete. Let's pray together. Baba vari kudenga tokutendai muzita raJesu neshoko renyu rinotidzidzisa kuti makatiisa panyika chimwe chikonzero kuti tishande. Komborerai maoko edu, komborerai pfungwa, dzigonewo kuva fruitful, dzigonewo kumultiply, dzigonewo kuti grow nekuti kudza. Komborere maoko edu, mukomborere miviri kuti iye neutano tigone kushanda mudzimba muwanikwe zvekudya, basa renyu ritsigirwe nekubata kwatinoita, tiwanewo pfuma inouya padignified labor, tiregerere patinokanganisa, tidzoke kubva mukushanda nekushandira wakaipa, tishande nenzira dzakanaka imi muchitikomborera. Vanenge vashanda Mwari, musarega Satani achidzivisa zvikomborero muupenyu hwavo. Vapei according to the labor yavaisawo proportionally and multiply their resources. Muzita raJesu tanamata nekutenda nekusingaperi. Amen. God bless you. Mwari vakomborere nekusingaperi. Amen. Masikati nemumaneru bila kupupura nguwa yekucheka tichafana neku unza misumbu tichafana neku unza misumbu tichafana neku unza misumbu. Chara Mungu jeka, chara pane pute, usachema kore, basa ra Jesu, basa richapera, minda ichachekwa, tichafana neku unza misumbu,
tichafaraneku unza misumbu tichafaraneku unza misumbu yendane kuchema chara kuna tenzi kana nekushaya kufaza kwedu kutitaripeza achachingamiza tichafaraneku unza misumbu tichafaraneku unza misumbu tichafaraneku unza misumbu nomutewera kweseko ndaziza kumusimbira dotondera kundifira pamchinjiko we Kalvari Jesu wanditungamira mrenda resengu wazese arishamwari yeidi dinotondera Kalvari dofarira mtemo wake ndoda anditungamire rundo rake rakana kairo rwaereswa pa Kalvari Jesu anditungamira rendo resengu wazese arishamwari yeidi dinotondera Kalvari dinofamba ndisingachki ndofara na Kristu Petro ndosimbira ndichaona shamwari yepa Kalvari Jesu anditungamira rendo resengu wazese arishamwari yeidi dinotondera Kalvari dinofamba ndisingachki ndofara na Kristu Petro ndosimbira ndichaona shamwari yepa Kalvari Jesu anditungamira rendo resengu wazese arishamwari yeidi dinotondera